Haleluya, haleluya, haleluya. Tugare kwa muri mose vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe, vanotenda kuti Jesu ndiye Mwari. Mwari gave nemi, nyasha dzaMwari ngadzikutungamirai kubva panguva dzino nenguva dzose. Tichipinda mushoko raMwari muzuva ranhasi, tine mufaro, nyama nemweya zviri pamwe chete. Chekutanga tinokudza iye wekumusoro-soro, iye wakwegura pamazuva ake, iye une ndebvu chena, iye agere pachigaro chenyasha chekumusoro-soro, iye anonzi wekumusoro-soro. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Tinotanga zvakare nekukudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Ishe wedu ngaakudzwe nenyasha dzake, kuti nunura, kuti nyama yake neropa rake zvideurwe, kuti tibarwe tive vamwe vevana vaMwari. Naizvozvo Ishe wedu wakaita mabasa nesimba, akaita basa nemweya. Mwari akapinda maari, iye akapinda muna Mwari. Naizvozvo Mwari ari maari, iye ndiye Mwari. Ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi.
ndinokudzawo zvakare mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, azati ari Holy Ghost, azati ari Pio kana kuti Damreta, azati ari kana kuti Ignazio kana kuti Andrea, azati ari Johani kana kuti Pito kana kuti Andrea kana kuti zvipi na zvipi, azati ari mbuya nehana akasikana, azati ari vanhu vakafa kare vakasamuka, asi ari mweya mutsvene waMwari wazvokwadi. Mweya waMwari akapiwa zita rake akanzi mumwe munyaradzi. Naizvozvo zvaari mumwe munyaradzi, Mwari akataura akati ndichakukumbirirai mumwe munyaradzi achava nemi, achakudzidzisai zvose zvofanira kuti zviitwe, zvinenge zvasara zvacho ndichapedzisa kana ndichinge ndichiuya. Naizvozvo mweya mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere. Amen. Tinodana kuzita rimwe chete. Kuzita iroro ndoo mune ruponeso rwedu, muna Ishe Kristu Jesu ndoo matinogara. Zvino zvatinogara munashe, munashe ndoo mune upenyu hwedu, ndoo mune kururamiswa nekururama zvakare, ndoo mune upenyu husingaperi, ndoo mune kudya kwenhaka yeupenyu husingaperi. Zvino shoko evhangeri rakagadzirwa kune vanotenda kuti kune kumuka kwevakafa uye kumuka kuri kupiwa mubayiro kwevachafira muna Kristu. Shoko harizati riri vasingatendi, navasingatendi vachangofira munyika, nokuti nyika yakagadzirwa moto, vachangoenda kumoto. Asi shoko evhangeri muchitora tichiparidza zvakadai, tikuparidzira imi kuti muponese mweya yenyu, kuti mweya yenyu igamuchire shoko raMwari, kuti muwe mufananidzo waKristu pamurimi. Vamwe vavati aiwa Kristu waiva Mwari, Kristu wakanga abva kudenga, asi tarira Kristu wakagara pano panyika. Simba roMwari asati atanga kurishandisa, simba roMwari asati ramupinda, asi akararama pano panyika, asi basa rekuti ndiMwari haana kushandisa simba rake pakuita zvinhu zvose, kuda kuratidza kuti asiye mufananidzo weudangwe, kuti zvinhu zvinofambiswa sei, kana yanhau yekunamata tinonamata sei. Saka Mwari aenda kugomo ononamata kugomo. Mwari achinamata kuna Mwari ari mugomo, achinamata achikudza Mwari, akatiratidza gwara rekufamba naro, akatiratidza kunyengetera kuti tinonyengetera tichiti kudii. Vakamubvunza mubvunzo vakati, Ishe tinofanira kunyengetera kudii? Ndaa munoti hatigone kunyengetera. Ndo paakatidzidzisa Baba vedu vari kumusoro kudenga. Ngarivatwe noutsvene zita renyu, umambo hwenyu ngahusvike, kuda kwenyu kuitwe pano panyika sezvinoitwa kudenga. Tipei nazvo kudya zvedu zvamazuva namazuva, motiregerera mhosva dzedu kufanana nesuwo tiregerera vanotitadzira nesuwo. Munamato uyu takaudzidziswa naIshe, nokuti takanga tisingazivi kunamata, takanga tisingazivi zvinodiwa naMwari. Naizvozvo munamato iwoyo takaudzidziswa naMwari kuti Mwari atipe nesimba. Dzimai takadzidziswa munamato kuti tinonyengetera sei, tikasiyirwa danho, tikasiyirwa kuti dangwe redu rakanga rafamba pano panyika, akafamba semunhu, akaita mabasa semunhu, achiratidza munhu simba raainaro, akaratidza munhu kuti simba rauinaro ihuru. Mukava nekutenda itai semumastadha, akatidzidzisa kuti munofanira kuti wave nekutenda semumastadha, kwekuti mumastadha ndio mhodzi diki pamhodzi dzose, asi kana yakura ndiyo inoita muti mukuru kudarika miti yose, zvokuti shiri dzenyika zhinji dzinouya dzichigadzirira matendere mumapazi ayo. NdiMwari aititaurira mashoko ekuti dai taiva nekutenda iko, chaiudza gomo kuti iwe gomo ibva apa enda unomira uko, chaiudza kuti iwe muti ibva apa enda unomira uko gungwa uko, zvichikuteerera ini, zvichireva kuti Mwari haana kushandisa simba reumwari hwake, asi akatiratidza kutenda kuti aiwa simba titonaro, simba takatoripiwa, asi kuti tirishandise. Mushandisiro ndowekuti vanhu havana kutenda pakushandisa kwaro. Inawe kutenda, tofanira kuva nekutenda kuti zvatiri kuita tine mweya waMwari matiri, mumwe nemumwe ari paari papa nemweya waMwari anenge ainawo, asi mweya wako iwewe ndo unodzivisa mweya waMwari kuti mweya waMwari abate mabasa ane simba kubudikidza newe, nokuda kwezvivi zvako. Izvo zvivi zvakawanikwa zviri kunyama, Mwari akapomera mhosva panyama, panyama mhosva yezvivi, zvivi zvikaiswa panyama zvikapomerwa mhosva yezvivi. Naizvozvo nyama ikauya kubva kudenga ikaiswa pano panyika, ikatukwa ikapomerwa zvivi. Naizvozvo nyama iyi yakanga iri nyama tsvene, asi nokuti yakanga ine mweya mutsvene waMwari akanga ari mairi,
nyama iyi yakatungwa ikaroherwa padanda, zvikanzi zvivi zvaroherwa padanda. Asi Mwari akati zvaitika, asi zvazvaitika pane munamato unofanira kunge uchiitwa uchipedziswa, munamato wekuti nyama ngaitiuya pamberi, iratidzwe pamberi paMwari sezvinonhuhwira yobva yapiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari, neropa raKristu tsvene robva raiswa zvakare pamberi paMwari sezvinonhuhwira, kuti izvi ndozvazvinokupai kuti muchenese zvivi zvavanhu panyika. Mwari akapiwa nyama, Mwari akapiwa ropa raMwari, akaisa pamberi pake akati zvakanaka. Naizvozvo vanhu ndaroona ropa, ndaiona nyama, vanhu vasunungurwa. Ndokusunungurwa kwakaita iwe neni. Nemweya wakamutsa Ishe wedu kubva kuakafa, ndiwo mweya uchatimutsa nesuwo kubva kuakafa. Asi nyama yedu iyi ichachengetedzwa nekurwirwa neiwo mweya wakamutsa Ishe wedu kubva kuakafa. Saka vanofa vaina Kristu vanofa vaine mweya waMwari mavari. Mweya waMwari panomutswa vanhu, mweya waMwari achamutsa vanhu, omutsa nenyama dzedu dzichange dziripo. Nyange vaya vakataura kuti aiwa tikakirimeta vanhu tikavapisa vakaita matsito, asi matsito anoenda kuvhu, asaenda kuvhu, asi panoonekwa mwanakomana waMwari achibva kumabvazuva semheni ichinokuenda kumavirira, vanhu vachasangana sekusangana kunoita mabhonzo akataura namuprofiti Isaya akanzi, iwe muprofiti, profita pamusoro pemwanangwadai. Vakataura kuti ndakaona bhonzo richibva kune rimwe bhonzo richibatana nemumwe mutezo uchibata pane mumwe mutezo. Ndikatanga kuona mabhonzo achibatana, ndikatanga kuona nyama ichiumba pamabhonzo, ndikaona mufananidzo wekuti munhu aumbika. Simba raMwari harizidiki. Simba raMwari kana rakuita zvinhu ihombe chaizvo, hapana chinokonewa pamberi paMwari. Kune vakadyiwa nemashaki, kune vakadyiswa vakanyudzwa mumasinero, vakaiswa muasidi, vakachekereswa vakaiswa muasidi, kune vakashaika pano panyika vasina zedi vakafa here kana kuti vachiri kurarama. Vanhu vose ivavo kana vakafira muna Kristu paachaonekwa, vanhu vose tichaona vachibuda vachifamba vari pavakarasikirwa ipapo, vachaonekwa vachibuda vachifamba vachisangana naIshe wedu mumakore achivachingamidza navatumwa kuti vaende kudenga. Kana wakakrimetwa, wakapiswa, wakaita matsito, vobva vanokandwa marasha mugungwa sezvinoita varungu, vanobva vanorasa marasha mugungwa. Marasha iwaya achaumba munhu achabuda mugungwa imomo, achabuda achikudza Mwari. Asi avo vanofira vari mabasa enyama vachatukwa pamwe chete nenyama yakatungwa. Nyama yakatungwa ikaroherwa ndiyo zvivi, zvikanzi zvivi zvaiswa panyama. Naizvozvo nyama yakaonekwa yakaipa, yakaonekwa yakaora, ikaonekwa ichifanira kudzokera kuvhu, yadzokera kuvhu, yobva yaregedza kuonekwa zvachose, yobva yaiswa moto pamwe chete nenyika yacho. Ndamusakanganwe chinhu ichi, kuti nyika inosati yabarwa pakatanga kusikwa moto wakati wasikwa, ngirozi dzikabvunza kuti moto ndewei, zvikati moto uyu ndewekuzoisa nyika isati yasikwa. Nyika yakazosikwa, ngirozi dzikakudza Mwari, zvikati ngaakudzwe mumasimba ose, nekuti wasika nyika yakareva zuva rii paakasika moto uyu. Saka muchiona pasina kana ngirozi dzinofanira kuya pano. Saka muchiona nyangwe Satani chairi aisada kutobva kudenga, asi akaita zvokudzingwa. Ndaanoziva kuti nyika yakagadzirwa moto. Izvozvo Bhaura iri kutsva izvezvo, moto uri kundibukira zo, vese vari kudenga vari kuziva kuti ingori nguva chete yatakamirira, asi nguva iyi Mwari ndiye anoziva. Saka ngirozi dzinenge dzakabata hana dzakadai, nokuti nguva yacho inokwanisa kungochaya nhasi anonzi nhasi. Ngirozi dzinozviziva izvozvo kuti Mwari kana ataura chinhu chinoitika, chichatoitika zvichazokwadi. Asi hana dzavo dzakadzibata maoko mavo, vachitya kuti zoitwa seiko vanakomana vavanhu zvavasingadi kunzwa shoko evhangeri vatendeuke. Ko Ishe Kristu Jesu zvakaya panyika akasiya shoko evhangeri kuti iparidzwe. Zvino vanhu vacho zvavasinoda kutenda kuti vatendeuke, vachaenda vose nekuwanda kwavo, vachaenda mumoto. Vatumwa vekudenga vakabata hana dzavo, asi mukubata hana dzavo zvakare vane pupura vari mumwoyo mavo. Naizvozvo vakamirira kuchiona kuti zviro kwazvo zvose zvakaiswa parutsoka rwaIshe wedu, nokuti pane kubwinya kuti da kuonekwa, pane kubwinya kusati kwaonekwa, pane kubwinya kuchazoratidzwa pakuguma kwenyika. Vanhu marudzi ose achamuswa kubva kuakafa, vose achamuswa kubva kuakafa, vose vachamira pamberi pechigaro choushe, vose vachatongwa. Mumwe achatongwa pamusoro pemabasa akabata, mabasa ako enyama wakabata achatongwa,
mabasa emweya wakabata achatomba zvakare, nekuti pane mabasa enyama poita mabasa emweya. Mabasa emweya achaonekwa, oyerwa pamweya, aonekwa kuti mabasa wakabata akanga ari pamutemo here, akanga ari umwari here, akanga atumwa naMwari here pakubata mabasa aya. Mabasa enyama anovharirwa zvakare, onekwa kuti mabasa wakabata panyama, wakabata muumwari here, wakabatira Mwari here, kana kuti wakaita kuda kwako, ukaita kuda kwenyika. Ndakuda kwenyama kurwa directly naMwari, kuchallenge Mwari kuti zvenyu hatizvidi. Asi mabasa emweya ndomabasa anotarisirwa munhu kuti aive nemabasa akawanda. Mabasa akawanda ngayo mabasa emweya, kwete mabasa enyama. Mabasa enyama anokufurira kuti urasike ubve pamabasa emweya. Saka uri pauri ipapa usatiri wega. Uri pauri ipapa unoti iwe nyama yako, wapedza kuti nyama yako wati iwe mweya wako. Wapedza kudaro pane mweya mutsvena tinofanira kutarisira zvakare pamusoro pako. Kana uri munhu wekutenda, kana usiri munhu wekutenda, tobva tashaya mweya mutsvena pauri, tashaya mweya waMwari mauri. Tongona mune mweya wako iwewe nenyama yako, tozvimisa pamberi apa Mwari obva azvibvunza mubvunzo. Ndiwe mabasa wakabata ndeapi pano panyika? Nyama obva ati inini ndaenda kubasa, ndaimukira na 6 ndichienda kubasa ndishandira mhuri yangu. Obva nzienderera mberi, obva ati ndatambira macho, obva ndadyiwa nemupfambi kurodhi kumabhawa. Obva nzienderera mberi, obva ati kubasa kwacho ndaisiya ndavafu. Onzienderera mberi, obva ati ndabva ndawedzera vakadzi pane vakadzi vana kuvakandipa, ndabva ndawanza vakadzi ndikatabarika zhinji nevana vazhinji. Mwari obva ati enderera mberi, pedzisa nyama yako usati aenda kumweya. Nyama obva ataura, obva apupura zvose zvitadzo zvawakaita, kuromba kwawakaita, kuchiva kwawaita, uchichiva nyika, uchichiva vakadzi venyika, nezvose zvawakaita zvenyama, mabasa ako enyama. Kana kuri kuchengetesa zvose nyama achapupura pamberi paMwari, haanyepi, hapana anonyepa pamberi paMwari. Mwari apedza kunzwa kupupura kwenyama, anobva auya mukupupura kwemweya, obva abvunza mweya kuti ndape mabasa iwe awakaita ndikutonge izvi. Mweya obva ataura kuti aiwa ini ndainamata, ndainyengetera, asi nyama ndiye hainivhiringa. Saka minamato yangu yakanga yakaderera, minamato yangu inoverengeka, yakasina kuwanda. Saka ndokubata kwandakaita ndiri mukati memunhu uyu. Mwari obva ati tazvinzwa, tanzwa kubva kuna nyama, tanzwa kubva kuna mweya, zvinoda kuti kutonga iwewe. Nyama obva nzi iwewe wagara kuenda kumoto. Obva atorwa makindla, obva atora nyama harambe, nyama anonzi auya kuno, nyama obva aendeswa kumoto. Mweya obva nzi right, iwewe mweya, iwewe Mosha takukupa iwewe mweya, nda iwewe mweya wakabvuma kushandiswa iwewe nenyama uyu, ukatadza kuramba kushandiswa nenyama, naizvozvo mweya watakukutongera Hadesi. Nyama obva aenda kuHadesi, mweya obva aendeswa kuHadesi. Vakamirira kudzima kwenyika. Nyika ichadzima, ichapetwa sebhuku. Nguva ichapetwa nyika sebhuku, ndo nguva ichaiswa nyika mumoto. Yobva yapiswa zvachose, haichaoneka. Nemweya yavanhu vose ichaenda yobva yatsva ikoko, zvachose hachakona izvo. Saka panguva ino vanofa vachitadzira Mwari izvezvo vari kutsva vari muHadesi, vachimirira nguva yavo. Nguva yavo kana ichinge yasvika pacharohwa judgment yekuti pacharohwa dare rekuti hakuna munhu anoramba. Evidence inenge iripo, mumovha azvimiririra, anokumirira, anokuroverera. Evidence inenge iripo, mawitness anenge azere. Saka zvese zvaunoita izvo uchifungidzira kuti wakawanda, uchifungidzira kuti vanhu chete ndo mawitness, usingazivi kuti Mwari anokwanisa kubvunza gomo. Obvunza gomo kuti gomo iwewe pupura pamusoro penhau yevanhu ava, yamunhu uyu namweya uyu. Gomo opupura achiti aiwa inini ndakazoona inini pane basa remweya raitwa namweya kugomo, vaive vachinamata usiku, musi weSatadhe vaive vachinamata pano pandiri. Gomo opupura zvakanaka kumweya. Obva ati asi vapedza kudaro pane kuzogeza mishonga kwavaita, nemishonga yavanenge vabva nayo kun'anga, vaipinda nembikiza vasina kupfeka mugomo vachigeza mishonga yen'anga. Uyu munhu gomo obva apupura. Yotifungidzira kuti vanhu chete ndo vanhu vanoshandiswa naMwari. Zvichikanga vati zvose izvi zvakasikwa naMwari. Pese pane munhu, meso mazhinji aripo, madziro ayo Mwari anenge achiona. Hapana chakatiwandisa pamberi paMwari.
tingofananidzwa namadzibaba edu Adamu vakanoti vatadzira Mwari vakawanda pamberi paMwari vachifungiza vakawanda pamberi paMwari. Murume mukuru vakawanda mumunda wenzungu. Adamu uri kupi? Adamu akati Mwari asanza Adamu akawanda pamberi paMwari kuzungaira kwake. Mwedzi achanziwa mwedzi pupura pamusoro pemunhu uyu, penyama iyi pupura pamusoro pemweya uyu. Achapupura achiti aiwa inini nyama ndakamuona achita mabasa ezvakati nezvakati, mweya ndikamuona zvakare achita mabasa ezvakati nezvakati. Zvapupu zvinenge zviripo. Saka hapana chakusafungidzira kuti zvauri kuita izvi hapana chapupu. Kuromba kwakaita safungidzira kuti mamuri vega neng'anga yako muri tu. Aiwa kwete. Kubata mishonga kwakaita kusafungidzira kuti wakazvita wega. Kuroya kwaunoita kusafungidzira kuti paunomuka usiku uchibuda uchitushika parwuu uchiflya nekandege kako kamweya uri murusero wofungidzira kuti hapana ari kukuona. Mwedzi achapupura pamusoro pako. Mwedzi achataura kuti ndakaona vanhu vachimuka vasina kupfeka vachibhururuka mumhepo vachienda kuita mabasa erima. Nyeredzi dzese nekuwanda kwadzakaita nyeredzi dzichapupura dzotaura kuti nesuwo tandiripo takamuona munhu achiflya mumhepo munhu. Nyeredzi dzichapupura, makomo achapupura, miti yamaenda muchinoita makwenzi muchinoita mishonga zvichapupura pazuva rekupedzesera, zvichipupura zvichiroverera mweya nenyama. Mweya achangopinzwa bhizi nekuda kwanyama. Mabasa isachaita nyama, mweya achafira. Ndazviri zviri asi zvinodyidzana. Chimwe chichabata ushe pamusoro pechimwe. Saka chichakurira kubata ushe ndo chichararamisa nyama kana ndo chichaparadzisa nyama. Saka nyama ikakurira mweya, mabasa enyama ndo achaita kuti mweya atadze kuita mabasa ake. Mweya achapinda pasi pebhazi nokuda kwauyo kutsikirirwa nanyama. Asi mweya zvino patinokuparidzirai pano takukuchikuudzai torai kuti mweya abate ushe mamuri. Mweya akabata ushe mamuri achaita mabasa emweya. Mabasa emweya kana achinge akuitwa mabasa ezvakanaka zvinofadza Mwari zvisingapesane naMwari, kana paakuzopupurwa nechapupu chikuru, uchapupu hwachawama, uchapupu hwakanaka uchaita kuti nyama iyoyi irarame zvakare. Yararama nyama, ichabva yashandurwa nyama, yobva yapiwa zvitsva, nokuti pachava nezvitsva zvichange zvakupiwa umwe nemumwe. Muviri yedu yachafa nayo, pacharatidzwa mwanakomana waMwari, pacharatidzwa kubwinya kwedenga, pacharatidzwa nyama itsva ichaiswa pamusoro pemunhu. Kunzi naizvozvo taona kuti mweya akakodzera kupinda muushe hwaMwari, naizvozvo chimupai nyama yokudenga, obva ashongedzwa nyama yokudenga yazokwadi. Ipapo nyama achangopupura kuti aiwa zvakanaka kuti mweya akaita basa rake, hana kuteerera inini. Saka zvose zvandiri kutaura zviri kududzira iwewe ndiwe mukuru wazvo. Paya pakunzi munhu ndokunzi munhu, nyama nomweya zviri pairi. Asi chimwe chichabata ushe pamusoro pechimwe ndo chichaita kuti chimwe chibudirire kana kuti chimwe chiparare. Saka paya patinoti upenyu hutsva muna Kristu, tiri kutaura upenyu hutsva muna Kristu meavo vatenda kuti Jesu ndiKristu, Jesu ndiMwari, vobva vagamuchira Mweya Mutsvene waMwari kuti avabatsire kuti munhu womukati mweya akure, akudzwe, apiwe zvokudya zvomweya, achiramba achikura kusvika nyama, mabasa enyama nezvishuviro zvenyama zvaparadzwa zvachose. Shoko yeVhangeri inotipupurira zviri pachena, ikati vachararama mazuva aya ekuguma kwenyika ekuonekwa kwemwanakomana waMwari. Vachararama apa, Satani Diablos haachazofaka nesimba pamusoro pavo. Nemhaka yei? Mhaka yekuti tikapona apa hama neshamwari, tichiparidza saizvozvo, taenda kudenga taona kuti zviro kwazvo kudenga kuriko, zviro kwazvo miri mitsva iriko. 1000 years ine pane 1000 years ichaiswa Satani pakati penyika, anotorwa kubva kujeri rake uko, obva akandwa pakati penyika kuti aedze nyika chekupedzesera pa 1000 years idzo. Zvino tatombofa,
tomuka toona Mwari, topiwa miri mitsva, tine kubwinya, toona Mwari wedu kuti ndiye Mwari watainamata uyu. Satani uzouya uda kuti dzorera mashure. Aiwa, ipapo Satani anenge asina simba kune vose ava, asi anenge aine simba kune vacheche vachazova panguva iyi, vasingazivi mabasa emukomana uyu. Kuti aiwa, mukomana uyu waititambudza pano panyika, aitambudza vanhu kudenga akakandira panyika, akatitambudza pano panyika nezvizhinji zvacho. Zvino nhau yekutanga hama, sati aina ku 1000 years kutori kure uku, takutaura zvenguva ino. Nguva ino munofanira kuti mutendeuke, nguva ino munofanira kuti mugamuchire Kristu, nguva ino munofanira kuti murarame muna Kristu, mutendeuke kuna Mwari, muite mabasa ezvomweya, kwete mabasa enyama. Nyama muituke nokuti yakatukwa kare. Saka munofanira kuwanikwa muchizvitsaurira, munofanira kuwanikwa munhu wemukati achidya, kudya kwemunhu wemukati mutsanyo. Kusanya, mukapota muchitsanya, munhu wemukati ndokudya kwake, ndokusimba kwake, nokuverenga shoko raMwari Bhaibheri. Obva wagara uri pamunamato nokunyengetera nokunamata zvine simba, kubva maita mabasa ezvomweya. Mweya anozokupai zvipo zvake zvizhinji zvinoburikidza kuzvininipisa, kuzvidzora, kuva vanyoro nemabasa ezvomweya nezvibereko zvomweya zvinowedzerwa kwamuri kuti munhu wemukati akure, aoneke zvakare achisvika palevel yekuva dangwe. Mufananidzo wedangwe takaupiwa. Ishe akatisiyira nzira yakatiratidza, ndiyo nzira yatofanira kuteedze. Ishe waikwira makomo achinamata, isu tinofanira kukwira makomo tichinamata Mwari. Gona kuti vachechi aikuti anoti atiende kugomo, ziyai kuti umwari haumo mavari. Mwari akati akwira gomo reGatsimani, ndopakati pamunamato mukuru wekuchengetedza isu, wekuti Mwari apinde matiri, ndopakati pamunamato wacho. Kaenda kuna Mateo, think chapter yekupedzisira yaMateo, Jesu paGatsimani. Jesu unonyengetera, Ishe anonyengetera kuti Baba yakwana nguva iye yokuti mwanakomana akudzwe, kuti aende kukudzwa kwaiva nako nyika isati yakudzwa, isati yaumbwa. Zvino zvandakuya kwamuri, chiitai kuti imi pamunenge muri neniwo ndigovapo, neava vamakandipa vagovapo, pese pandiri vagovapo. Umwari hupinde mavari, vachengetedzei vanhu vavo. Handinyengeterere nyika, asi ndinyengeterera vamakandipa vari munyika. Zviburikidza iwe neni takatenda kuti Jesu ndiMwari. Saka munamato mukuru wakatoitwa kare. Zvino zvava kuti tichikuparidzira shoko rinzwike, ripinde munzeve dzako. Rapinda munzeve dzako, uregedza kuomesa musoro, uregedza kuomesa mutsipa, uregedza kuomesa kamwoyo kakwaga kane zvakasviba. Obva wapupura nemuromo wako kuti Jesu ndiMwari, ndiponesei Mwari. Kutendeuka zvazokwadi tokunyudza isusu muJorodhani kuti ubarwe patsva, muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Ubarwe patsva, tiuraye chimunhu chakare, mubude mumvura umu, mubude upenyu hutsva, munhu mutsva abude umu. Saka vaive vanoJorodhana vari muswimming pool, vakaisa tumaoko muhomwe vachijorodhana muswimming pool. Tangofana kutora bucket remunhu wekugezera, toisa dishi rekugeza, toti takujorodhana pano. Aisa tiri Jorodhani iyo. Samati Johani paaibhabhatidza vanhu murenje, vaishaya here nguva iyeyo yainguva yenguva yevaRoma. VaRoma vaiva nezvimahari zvihombe zvedu. Jesu chiratidzo chekutanga chaakaita chekuchinja mvura kuita waini. Mvura iyo yakatorwa muzvimagate zvihombe. Zvimagate zvihombe ndozvaiswa mvura yekugeza, mvura yekunwa. Yaiterwa kahwanyuzazo kudai. Kana yange yogeza vainocheramo, vovharisa muzvimatabhu, vakavaka zvimatabhu. Kana kuna kugeza vainira mvura, vozadza zvimvura zvitabhu, vanhu vonogeza. Varume kana vakubva kuhondo vaisirwa vese muzinenge ziswimming pool, vopinda muziswimming pool vachigeza ropa rainge abva naro kuhondo. Saka iri nhau yemvura, maswimming pool aitovapo, matabhu aitovapo panguva iyoyo, asi vakaenda kuna Johani.
Johani waigara murenje asi wainobhabhatidza vanhu kugungwa. Ingasiri gungwa futi, ingariri rwizi. Tikati gungwa takutokanganisa nekuti hapana anobhabhatidzwa mugungwa. Varipo vamwe vanobhabhatidzwa namakungwa. Hamuna kubhabhatidzwa munoitwa mugungwa. Zvino munhu anobarwa seiko patsva? Iye achinzi ari kubarwa patsva nerubhabhatidzo, asi rubhabhatidzo richiitwa muswimming. Rubhabhatidzo richiitwa mugungwa mune mweya yakaipa yaSatan Diablos. Tichiti munhu ari kubarwa patsva, mweya ari kupinda maari, asi mweya ari kupinda hazati ari mweya mutsvene waMwari, mweya wegungwa. Ndopaunoona munhu agara anzi ndiri manjuzu, ndiri profita, achiprofita nemweya wamanjuzu. Mutoti aiwa takaona achidhorodzwa ane mweya mutsvene wazvokwadi, asi ari mweya wenjuzu. Tamunenge musina mweya wekukwanisa kunzvera imwe mweya. Mufanira kuti munzvere mweya munofamba naye kuti mweya iyi yakabva kuna Mwari here. Munobva aprofita, otoprofita zvazvokwadi, okupai munamato yazvokwadi, munamato vanhu vachitopora, asi vanhu vachitenda kumweya isiriyo. Saka ivai vakangwara, ivai vakachenjera. Nhau yekubarwa patsva ndo nhau yekurwiswa nevakaipa kazhinji. Ndakwese kwamuri kuenda muchinonamata vakawanda kumasutu, kunyanya kumasutu, hapana zverubhabhatidzo zvinoitwa ikoko. Ingori tenga wristband remweya, tenga anoiti mota yomweya, tenga chuma chomweya, tenga chikrosi chomweya. Vakachipedza chikrosi muhuro vanhu dzakabarwa patsva. Wapedza kudaro vati kubarwa kwakwewo utakufanira kuenda kumvura, obva wazaga mvura muswimming pool nemutambu, obva wakunyepera wakubhaiza. Saka kubhaizika kwako iwewe kwawakaita ndokubhaizika kwokuti pamweya zita rako hariko, kudenga mubhuku dzemweya huko harina kunyorwa. Iwe uri kufungiza kuti wakapona, uri kufungiza kuti aiwa wakapinda, hauna kupinda, zita harina kunyorwa. Hapana zvinofanira kuitika pazvinhu zvomweya. Zvaitika pazvinhu zvomweya tine zvatofanira kutarisira, zviri zvibereko zvomweya, zvokubata kwomweya wazvokwadi. Bhuku rakataura pato nechapta yakanyorwa yezvipo zvomweya zvakadudzirwa mubhuku yaMateo. Zvipo zvomweya izvozvo zvipo tinofanira kuzvitarisira pamunhu akunzi akabarwa patsva. Zvipo zvomweya zviri chiprofita chete, kuti chiprofita uvanzanza ndo zvipo zvomweya zvizhinji. Zvipo zvomweya chiprofita chingori chimwe chete chezvimwe zvomweya, zvomweya zvizhinji. Kukwanisa kunzvera kuti mweya uyu hauzati uri mweya waMwari, chori chipo ichocho chinobva pamweya. Kuroteswa chaiko, kuratidzwa chaiko, kuimbira mahozana kudenga kuna Mwari, zvimwe zvezvibereko zvomweya zvizhinji zvinobva pamweya. Saka zvinotofanira kutarisa zvino. Kana zvaitika kuti munhu abarwa patsva, tochitanga kuverenga toona kuti munhu ari kukura here pazvinhu zvomweya zvacho. Ndazvo nyama zvinoitika kunyama ndo zvichatiratidza kuti aiwa zviro kwazvo mumweya ari kubata zvine simba pamusoro pemunhu. Kwete kuti munhu akatendeuka, anenge aine barika, asi akatenda kuti Jesu ni Kristu, akagamuchira mweya wazvokwadi, obva aita barika. Abva mukutenda munhu, abva mukutenda kudaro obva atouraya munhu chaiye, abva kudaro obva anoromba, anobva aromba chiprofita chake, kunoromba chikucho. Tokuziva kuti aiwa hapana mweya mutsvene waMwari ari pamunhu. Mabasa akuita akuradza mabasa enyama akawanda kuti mabasa ezvomweya. Zvomweya zviri pachena, sekupiwa kwamakaita mweya mutsvene pachena, namabasa emweya achaitwa pachena. Ishe Kristu Jesu haana basa romweya raakaita paruhwande. Hapana paakahwanda akandoti anzi ndikunokuchika mukadzi tiri tu. Mwari chaiye nesimba rake haana kuita izvozvo. Asi panouya panganga pamadzibaba kana ndaitaura ndinouchika mukadzi inini. Hapana mweya waMwari wakaita saizvozvo, saka hakuna mweya wakadaro. Mwari paitaura kuti mukava nekutenda zvinhu zvizhinji muchaita kudarika inini. Akasikareva kuchika mukadzi, aireva kuti simba rokumutsa munhu akafa uchava nesimba rokumumutsa.
munhu asingatauri uchava nesimba rekumuti muzita raKristu taura, asingaoni uchapiwa simba rekumurayira kuti mweya wakaipa vipa maziso emunhu aone, vakaremara kuti vatwasanudze rutezo, kwete kuti mabasa makuru ekupomba, mabasa makuru ekuuraya kutenda kwavanhu nekurwa nekutendeuka kwavanhu. Vanhu vakaparidzirwa zvinhu zvakafa zviri zvenyama zvisati zviri zvomweya, vanhu vakatenda kune zvenyama zvisati zviri zvomweya, vojorodwa kujorodwa kwenyama, vachinyeperwa kuti kujorodwa kwemweya, mweya yavo yose vanhu ivavo iri kuenda kunoparara. Hapana chaparwizi nekuti nesuwo takanga tichikoterawo munhu asingazivi, tichikoterawo munhu tichiti tiri kutera munhu waMwari. Pamberi paMwari haiza tiri rizini iyoyo yekutera. Apa zvinhu zvose pane nhau dzopenda kudenga, pane zvinofanira kuitwa, pane zvinofanira kuteedzerwa. Nikodhimo akabvunza kuti chiko chinofanira kuti chiitike kuti ndibarwe patsva sekutaura kwamuri kuita. Zvikanzi Nikodhimo, iwewe nepauri apa uri mubati, iwewe zvauri mubati uri mukuru kuchechi kwako, sei usingazive zvinhu izvi kuti munhu anofanira kubarwa patsva? Zvikanzi anofanira kubarwa patsva sei? Otodzokera mudumbu ramai vangu here ndidana ndebvuso? Zvikanzi kwete murume, azvinzwarwo. Vanhu vanofanira kuparidzirwa shoko evhangeri, vanzwa shoko evhangeri votenda mwoyo yavo, vopupura nemuromo yavo, vojorodwa musaraba pari Mwanakomana nemweya mutsvene. Vapedza kudaro panofanira kudyiwa Paseka, vachasangana nenyama yaKristu neropa raKristu. Vobva vadya chirayiro, nyama yaKristu yopinda mavari neropa raKristu ropinda mavari. Tsoka dzavo dzogezwa. Vanenge vapedza complete checklist, vane checklist. Saka kana usina kudya Paseka, usina kugezwa tsoka, usina kujorodwa, wakangoisa maoko muhomweso, wakapfeka kasutu, uchiti hai topinda kwapapa uku, takapinda takasevhwa, we are saved, tana tuchirungu tuna basa. Hazvi kupinze ushe kudenga izvozvo kunoza kachirungu, hazvi kupinze kuushe waMwari. Ushe waMwari hautarisika chirungu kako, asi unotarisa checklist kuti anopinda here. Tapedza checklist tochiya kumabasa acho manje zvakare, mabasa atiri kutaura, mabasa emweya aripo here. Toshaikwa kana basa rimwe chete, wanikwa mabasa enyama, hobhoso, tera pawa, pangorira chete uripo, mabasa kuti ipati, birthday, inhamo, pangorira chete uripo murume mukuru. Kanganwa kuti mukadzi ariko kumba nevanawo, pangorira chete, pangobatswa redhiyo chete uripo. Chaidza nyama kuitedzera pane zvakafa. Siya nyama nezvinhu zvenyama kunyama. Ndari izvozvo zvose ndezvenyama zvichaenda pano panyika. Tidzwisisei hama, kana tichitaura mabasa enyama nemabasa emweya, hazvirevi kuti pano panyika pane totambura, tova zvigunuru. Shoko harambotanzi vanhu vese vanamata Mwari achava zvigunuru pano panyika. Munofungidza kuti kunamata Mwari ndo kutamba nhamo? Pane vanotamba nhamo vachaenda kuhadhesi futi. Munofungidza kuti kutambudzika ndo kuchakupinzai kushe kumusoro kudenga? Hazvikupinze izvo. Ana baba mukaimende kumabasa, endai munoshandira mhuri dzenyu. Ana amai makarerutsirwa chaizvo. Kurerutsirwa kwamakaita ana amai ndokekuti imini checklist yekupinda iyi yakabva kureba so kwarume ikauya pahafu pavakadzi. Vakadzi vachaponeswa ndokungobarira vana varume vavo chete. Ukarambira muri mukutenda munashe, izvozvo chete chakupinza ikoshe kumusoro kudenga. Saka kupabhatidzwa unofanira kupabhatidzwa. Izvi papa hapana habatizwe. Mojorodwa musara baba Mwanakomana nemweya mutsvene. Wapedza kudaro mobva madya Paseka sekudya kwanoita ana baba. Wapedza kudaro tsoka dzenyu dzogezwa sekugezwa kunoita ana baba. Asi tabva ipapo ana baba vane zvizhinji zvavanofanira kuita zvomweya. Asi imi ana mai, nyangwe mukagara zvenyu, asi muchibarira vana varume venyu vamakapiwa naMwari, murambira muri mukutenda. Zvichireva kuti murambira muri muchechi, muchitenda kuti Jesu ndiye Mwari, muchiita mabasa ezvakanaka kuti mweya yenyu zvakare iregedze kutadzirwa nenyama iyi. Ndaa nyama iyi yakangwarisa,
basa renyama nderokuvhirikidza ipfungwa kuti mufungidzwa kuti manonokerwa nezvinhu. Ndaiye anoziva kuti iye haana nguva pano panyika, nguva yake idiki, saka zvinhu zvake zvaanoita ada kuti zvinhu achimhanya achida kubata ushe chete pana mweya. Zvino mweya ngaatisimbise, mweya waMwari ngaagare matiri, mweya waMwari ngaakudzwe matiri nesimba, namabasa omweya awedzere matiri. Tiye vanhu vane kutenda kwedu kusadzorerwa mashure nanyama, nyama atsikirirwe pasi, nyama atukwe adzokere kwaakabva kuvhu. Mabasa enyama ndo achati urayisa pano panyika. Tipinde mubhuku upenyu muna Kristu. Bhuku inoti kudiko kuna vaRoma 8. Naizvozvo hakuchina kupiwa mhosva kana kuna vari muna Kristu Jesu. Saka pese pawairarama munyama uchiita mabasa enyama nezuva rawatendeuka ukajorodwa iwewe, hapasisina mhosva yakunamirira pauri panyama napamweya zvose. Zvose izvozvo hapasisina mhosva. Ndamhosva iyo yakatorwa naKristu ikarohirwa padanda. Saka Mwari achizotaura achiti kana muchinge mabarwa patsva, muchinge mazotadzira Mwari, chireurai zvivi zvenyu kuti tisakudzorerei uko kwamakabva. Mukaomesa musoro tokudzorerai uko kwamakabva. Kubarwa patsva hazvikupei laisenzi yekutadza zvakare pamberi paMwari. Muchiramba muchitadzira Mwari anzi takabarwa patsva, muchiita mabasa erima, muchiramba muchiita mabasa erima. Zvino munozosiyana seiko munhu akabarwa patsva nemunhu wenyama? Hamungaiti mabasa enyama kuzvomweya. Kana maakunoku makuita zvomweya, makuita zvomweya, zvenyama zvosara zvenyama zvenyika amabasa akare. Naizvozvo hakuchina kupiwa mhosva kuna vari muna Kristu Jesu, nokuti murayiro womweya hweupenyu muna Kristu Jesu wakasunungura pamurayiro wezvivi norufu. Mweya unotadza ndo unofa, nyama inotadza ndo inofa. Asi apa hanzi nemurayiro muna Kristu ndo upenyu, kuti narufu achashayiswa simba pamusoro pedu. Rufu chaiye haana simba pamusoro pedu, nokuti isusu takapiwa upenyu muna Kristu. Nokuti zvakanga zvisingazivikanwi nomurayiro pakushayiwa, nokuti zvanga zvisingakwaniswi nomurayiro pakushayiwa kwawo simba nokuda kwenyama. Iyo inyama iyi Mwari pakutuma kwake mwanakomana wake pamufananidzo wenyama yezvivi. Iyo inyama iyi nokuda kwezvivi wakapa mhosva zvivi zviri munyama, kuti zvakarehwa nemurayiro zviitike matiri, isu tisingafambe nenyama asi tinofamba nomweya. Saka mabasa enyama, mabasa ezvakafa, nyama ikarohirwa zvivi, zvivi zvikaiswa panyama, zvose zvakaiswa panyama, iye inyama uyu ndiye akaita kuti murayiro ushaiswe simba nokuda kwemabasa ake. Saka nyama akatoonekwa kudenga kunzi nyama iproblemu, nyama ndiye problemu. Toita sei neproblemu yanyama? Nyama ndiye ari kuunganidza zvivi, achizadza zvivi maari nyama. Mwari akatumira mwanakomana wake akati nyama iyoyo zvivi izvozvo takuzviisa pachinhu chitsvene, tochinoverera chinhu chitsvene ichi kuti Mwari awane chinhu chachapiwa sezvinonhuhwira pamberi pake, kuti aregerere zvivi zvavanhu. Izvo ndo zvakaita, nokuti vari venyama vanofunga zvenyama, asi vari vemweya vanofunga zvomweya. Nokuti kufunga kwenyama ndirwo rufu, asi pakufunga kwomweya ndo upenyu norugare. Nokuti kufunga kwenyama kunovengana naMwari, nokuti hakuzviisi pasi pemurayiro waMwari, hakugoniwo. Zvino vari munyama havagoni kufadza Mwari. Saka nyama haitoteereri, nyama haitonzwi, nyama inozvikudza, nyama haisi pasi pemurayiro waMwari, nyama inotochalenja Mwari. Ndozvitaura bhuku. Asi imimi mani maKristu, hanzi imimi mani hamuzi venyama asi muri vemweya, kana mweya waMwari achigara zviro kwazvo mukati menyu. Asi kana munhu asina mweya waKristu haazi wake. Saka mweya yenyu iyi inofanira kubatwa nemweya waMwari, zvopupurirana zviri zviri. Mweya wako uyu hauinawo obva wagarwa nemweya mutsvene waMwari.
paubarwa patsva paya mweya wawana nzvimbo yekugara mauri. Kana mweya waMwari mauri iwe asi ari momo anofana kunge ariyo zvemweya. Nokuti kana wawe zvemweya wabarwa patsva wamunhu wemweya wakuita zvomweya nenyama yatemberi yaishe. Mweya wana nzvimbo yekugara. Mweya ndiye anoteerera, mweya ndiye anonzwa, mweya ndiye anoita mabasa ayo anowirirana naMwari, anoteerera Mwari, anogara ari pasi pemurayiro waMwari. Bhuku yake asi kana munhu asina mweya waKristu hazi wake. Zvino Chiwenga akataura kuti hatizati tiri vaKristu, kuti uKristu raiva zita rekumhura nokutuka Kristu nokutuka Jesu ichi wedu. Naizvozvo isu hatizi vaKristu, ina wamwangu hatizi vaKristu. Zvino bhuku iri kutaura kuti kana usitorina mweya waMwari hauzi muKristu. Saka zviri pachena kuti murume uyu ane mweya waSatani diablos. Ndo zvakanyorwa. Nokuti kana usina mweya waMwari ndeuko umwe mweya. Nokuti mweya ingori miviri chete, hakuna mweya yakawanda, ingori mweya miviri. Mweya wekudenga mutsvene waMwari nemweya weSatani diablos werima. Zvino kana usina mutsvene unewo waSatani. Zvino pana vakawanda vanodururuka pano panyika vachidururika vachiti isusu chazonamata kana taona isusu tanatsodya pressure tapedza pressure. Vane mweya yakaipa vanhu ivavo vakagarwa nemweya waSatani diablos. Hapana mweya wakadaro, hakuna mweya uri wega kuti anzi haisi kunamata no. Une mweya wakaipa unofanira kutotendeuka. Tamweya miviri, hakuna mweya yakawanda. Kana une mweya wamutsvene waMwari uri mumwe wezvemweya. Kana utorina mweya waMwari utori werima, uri wenyika ino, nyama ari kukushandisa uchishandira baba wako Satani uchizvikudza. Chazonamata vamwe vatinzi chazonamata taenda kuZimbabwe kwatiri kuno tiri kudiaspora. Chechi yangu chaiyo kuZimbabwe iri kuZimbabwe. Asi saka utaura kuti pauri izvo zvavo wakangogara mhepo. Mweya upiko uri kutonga pamusoro pako izvezvo? Kukwira ndege hazvikubvise pana Mwari izvozvo. Kukwira ndege hazvikubvise pakunamata Mwari. Kukwira ndege uchienda kune imwe nyika hazvirevi kuti Mwari achanamatwa. Ari kubata ushe muupenyu hwako ndiani? Kana azati ari mweya mutsvene waMwari ndiSatani diablos. Kana ari mabasa enyama Satani akabata zvine simba pamusoro pako. Chokwadi hama chinofanira kuti chitaurwe. Chokwadi chinofanira kuti chitaurwe. Chikasataurwa chokwadi munozofungidza kuti chokwadi hachina kuparidzwa. Zvino chokwadi takuchitaura pano kuchipinde munzeve dzako kuti nezuva rekutongwa kwako ushaye kana excuse yekuti handina kuzvinzwa. Chokwadi chiri pano, teerera iwe, ubva udza nehama yako, ubva wanyora pastatus pako uchitumira hama yako message. Zvanzi namufundisi paJerusarema, hanzi kana usina mweya mutsvene waMwari hauna kana mweya waMwari, une mweya waSatani wakakugara. Hakuna mumwe mweya ino, hakuna kunzi pane vacancy, hakuna kunzi pano kunzi open for business. Pakati zvakatogarapo. Kana pasina kugara mweya mutsvene waMwari pane zvakagarapo. Zvakagarapo nezvenyika kana zviri zvenyika nezvaSatani diablos. Saka mweya yakaipa inenge ichipanana machanzi. Chimwe chobva chogarawo chobva, chimwe chogara chobva, chimwe choya chogara chobva, vachikutambudza chaizvo. Mweya wako achitambura. Chimwe chinouya nemari, chimwe chidhiabhoro chinouya nemari chopa mari, ofungidza kuti wane mari ikokoko ndokunzi munhu waMwari, ndokunzi muchaenda kudenga. Kwete. Silivhera yako haiwanikwe pazvinhu izvi. Silivhera haitombotaurwa nayo pazvinhu izvi. Pandatanga basa rino ndaparidza ndikakuudzai ndikati nyama chaiswa apa, mweya chaiswa apa. Pese pakutongwa patongwa vanhu apa, ndataura kutongwa kwachaitwa vanhu apa. Handina kutaura nezvemari. Hapana zvemari zvandataura, hapana zvemari zvandabvunza. Kureva kuti zvemari hazvina basa, hazvibvunzwe. Nyama chabvunzwa mabasa ake, mweya chabvunzwa mabasa ake. Anongotaura chete kuti mari yangu ndakaita nezvemari, ndikaita mari, ndikazoita mari, itori mhosva iyoyo pakuitaura. Yotowedzera mhosva pamusoro pemhosva dziripo. Saka kana mauri iwewe usina mweya waMwari, ziva kuti chakagara ipapo pane zvimwe. Ufanzwa wamwanzara anzi pane vakuru varipo. Vakuru vapiko? Mweya wakafa yakagara munhu. Anzi hapana vakuru varipo, vanosvikirwa nemudzimu igombwe zvazodii mukashandure mazita mazhinji asi akagara apa ndiSatani diablos. Chokwadi ngachitaurwe hama.
ukaona munhu achisvika kwedu kune akabudirwa, hanzi tinorovabira, handi tinoisa mudzimu, handi tinoisa fodya pasi, handi kune bira timunotamba. Gara wataura kuti munhu iye akagarwa naSatani, handiuyeko. Ndiuye kuzodiko? Handiuyeko. Gara wabudira vanhu pachena kuti inini ndinonamata Mwari. Mweya ari maari hazati ari mweya mutsvene, saka handiuye ikoko. Ngavaite zvinhu zvavo ikoko, vaite mabira avo ikoko. Iwewe muKristu usawanikwe pazviri izvozvo. Pane vanoyaneka muromo kaike kuti hanzi kana zvazve chivanhu unongobvisa gemenzi oenda ikoko, wadzoka oreurura. Hama shamwari, teerera pano zvandiri kutaura. Shoko randiri kutaura pano nderazvokwadi. Shoko randiri kutaura pano rakasimbiswa nedenga. Shoko randiri kutaura pano nderekuti usabhaizwe naSatani diablo. Musatendera wakaipa kuti auende kunyengera kwake. Ndamweya ari kutaura kuvanhu ava. Kana azati ari mweya mutsvene waMwari, iwewe usateerere zvinhu izvozvo, nokuti mumwe chete akakumbirirwa kudenga, mumwe chete akanzi naKristu, ndinokukumbirira imweya achakudzidzisai zvose zvinofanira kuti zviitwe, zvinenge zvasara ndichazvipedzisa kana ndichinge ndichiuya. Saka kana iye mweya uyu watakapiwa kuti atidzidzise, tikapiwa dzidziso yezvimwe zvaitwa kare namadzibaba edu akafa akasamuka, izvo hatikateereri. Ngaite mabira avo vega, ngavarowe makuva vega, ngavanoona n'anga vega, ngavanoona anatsika mutanda vega, ngavanoita zvemweya wavo iwo ikoko, isu toita zvemweya wedu kunoko. Shoko riendesei ikoko. Vakati hausida kuuya ndowakauraya, wozenge handiuye, kana ndakauraya ndini ndisiyei ndakadaro. Taita munogona ikoko. Musatye kutaura mashoko edenga kana makutaura zvinhu. Mashoko edenga ndiwo ekutenda kwenyu. Ukaona wakubvisiswa gemenzi iri nemweya wakaipa uchinzi handitorwa makuwa, obvisa gemenzi, opeta gemenzi, opeta nguo yaMwari, obvisa umwari oisa pasi pemubhedha pachisutkezi chako iwewe, oenda iwewe kunoita zverima, mabasa erima, muchita zverima, wadzoka ikoko, odzoka mugemenzi, onoreurura ufungidzira kuti zvakanaka izvo. Tamukaenda ikoko, munovhura dzamunodirwa, mune doro ranouya ikoko, mune mweya yamunodeketera kwairi, kunamata Satani ikoko, kunamata vanhu vaMwari. Nhasi kana mosingazvizive, nhasi zvazivikanwa, shoko ngarifambe. Hapana achamira achaura achinyepera kuzungaira kuti tasingazivi kuti hakutori kunamata Satani, tasingazivi kuti mweya iyoyo haizatiri mweya yaMwari. Iwe usanyepere kuzungaira. Tumira shoko uvaudze kuti tai zvenyu ikoko, mega ikoko. Kana muchidinda gatsanganei Sunday pachechi, ngavauye pachechi. Akakuzari pachechi apatwe matare ndiani, ngavauye matare avo. Kana vaine bvunzo yada kubvunza ngavauye. Kana vaine zvavari kuda pamweya napanyama yako iwewe, ngavauye muridzi wenyama, muridzi wemweya. Nyama yangu haizatiri yangu, mweya wangu hauzatiri wangu, kune muridzi. Uyai kuimba yemuridzi. Vanouya kuchechi vogara apa. Shoko rorowa, hatitange matare, hatiunganira matare enyu inini. Tinotanga taita chechi, voya vogara pasi vonzwa shoko, vachitoti amen kana vasingada kuregedza. Asi tokumbira kudenga kune mweya wazvokwadi. Mweya wazvokwadi obva atitaurira, obva abudisa zvose pachena kuti vanhu ava vawire yavo. Chii chavawira, chii chavari kuda, chii chavanoda kuziva. Mweya uri pavari ndewavo here kana kuti ndewaSatani diablos, ndewaMwari here kana husi. Ivo vada kuti uye ikoko, chivaudza ivo vauye kuno, ngatisangane kuno, imuranisei murambiye ikoko. Ivo vakaramba kuuya, ivo uramba kuuya ikoko. Usachairirwe nemweya yakaipa. Ivai vakangwara pazvinhu. Usachairirwe naSatani diablos. Zvinhu pachikofu ndichimhanya nayo. Naizvozvo hama dzangu, hatine ngava nenyama iyi kuti tirarame netsika dzenyama iyoyi, nokuti kana muchifamba netsika dzenyama muchafa. Ona Bhaibheri hatisombokuwanda here. Shoko raMwari hatisi kuwanda munhu. Shoko raMwari riri kutaura zvinhu zvipachena
poya chimwe chimunhu chakapfeka mbikiza chikuziva kuti ndini tsika mutanda uyai tidare kumba kwedu, uyai neukudema, uyai titeure ropa moya nezvimaswitsi tina majuzu ari fana kunogara kumba kwenyu. Zvazoti mweya yakaipa ngainyararidzwe, inyararidze, imise ikoko kuti mweya yakaipa nyararai ikoko. Pamba pangu musauye, muri kudei pamba pangu? Amuye kumba kana muchindida muna kuchechi tosangana nemuridzi wenyama iyi. Ende muridzi wenyama iyi muchisangana naye chete ane shangu dzake dzaakagadzira. Zvimwe zvinhu zvinofana kuitwa kuti vanhu vave nekutenda uye kuti shoko rifambe, kuti tsika mutanda weuya akanga aine mweya wakaipa. Mweya wakaipa obva atobudira muchechi imomo, obva apupura kuti ndiri mweya yakaipa inini, ndashandisa vanhu, ndishandisa mutumbi uyu, ndichibhaidza vanhu kuti ndiri n'anga inini, asi ndakabva kwakafa. Mweya wakaipa upupura pakati pechenyu. Vanhu vese varipo, nevese vauya navo varipo, nevanomuteedzera vese varipo. Ndokuti Mwari akudzwe, ndokuti Mwari akudzwe. Kwete kuti unonzi uya iwewe ndouenda wega ikoko, hapana kana vakuru vechechi varipo, hapana kana vaprofita varipo. Wangoenda iwewe mwana wechechi, waenda ikoko, wasvika ikoko, tsika mutanda obva akupomera iwewe kuti gemenzi rako raunopfeka ndoriri kuuraya vanhu mudzinza. Zvazoti achipomera temberi yaishe, achinyepa mabasa ekunyepa. Plazi kutovapo kwako ikoko kutotenda kune zvakafa. Saka kuzvigona usaende ikoko, kana vachikuda ngavayo chechi. Ipapo panzwika musatambire temberi yaishe. Munhu anoisa tatu patemberi yaishe, aisa tatu patemberi yaishe, anofananidzwa nemunhu aenda kun'anga kunovombera so, vachidza vodya pasi, vachitazvatsika mutanda izvozvezvo. Wakafana nemunhu akaisa tatu kumeso, nemusana wese, chest ese, maoko ese. Hauna kumbosiyana nemunhu iyeye. Wanamata mumwe Mwari, kunamata. Ishe akatorwa naSatani dhiabhori ari pakuedzwa akaiswa pakakwirira, zvikanzi ukanamata chete zvese zvindinokupa. Obva wozvibvunza kuti unamata kuita sei? Kupfugama so, ukuombera so, mashoko asati atobuda watonamata Mwari. Shoko rekunamata hazi mavara nokuda mukana. Action yemwiri nemweya nezviri mumweya wemunhu zvakufunga watonamata. Saka paipe paunoona mukadzi azara mukadzi wako uchichiva nedeziso repakona kuti mukadzi udare wangu, watonamata. Hauna kumuudza nemuromo kuti amai ndinokudai vakanaka, asi zvawafunga mwoyo mako iwewe watonamata izvozvo. Saka paipe pavanotumira shoko achiti uyai tisangane kumabira, uyai tisangane isusu kuno kuti ndikurwa guva, uyai tisangane kuno kuti nematare atiri kufanira kuti tifambire, nezuva ravoti hongu ndiri kuuya, watonamata. Musashandiswe nenyama iyi kuita zvakaipa. 13 of it. Nokuti kana muchifamba netsika dzenyama muchafa, asi kana muchiuraya mabasa omuviri nomweya muchararama. Nokuti vose vanotungamirwa nomweya waMwari ndivo vana vaMwari. Saka usikatungamirwa nomweya waMwari hauzatori mwana waMwari, zviri pachena. Hapana kana dhauta, hapana kana dhauti yanyorwa kunzi pamwe kana kuti zozo aya kana usitori na mweya waMwari hauzatori mwana waMwari, kana usitori na zvomweya zvaMwari hauzatori mwana waMwari, zviri pachena. Nokuti vose vanotungamirirwa nomweya ndivo vana vaMwari. Nokuti hamuna kupiwa mweya wouranda kuti mutye zvenyu, asi makapiwa mweya wokuitwa vana, watinodana nawo tichiti aba baba. Atapiwa mweya wokutya izvi, kutya tsika mutanda uyu, kutya n'anga iyi, kutya muroyi uyu, kutadza mugaro yanzikuya ikoko. Mweya wangu hauwirirane nemweya yenyu ikoko. Handite zvemabira, handite zvanatsika mutanda, ndakatenda kuna Ishe, handisi kuuya ikoko. Bhaibheri rataura kuti musatya
amuna kupiwa mweya wekutya. Saka zvose zvichaitika kwamuri, mweya wenyu ngauregedze kutya. Nyangwe pamunovataura kuti handisi kuuya, hana dzenyu ngadziregedze kurova. Right. 16 namba yobva yati mweya amene unopupurirana nemweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Mweya uya wandataura pekutanga ndikati mweya wako ari mauri anopupurirana nemweya mutsvene waMwari kuti uri mwana waMwari. Hakuna chimwe chapupu chinopfuura ipapo. Mweya wako uyu ndiye anopupurirana nemweya waMwari. Asi izvi hazviitike kana mweya wako uyu achitadza kupupurirana nemweya waMwari. Mabasa enyama anoita kuti mweya wako aregedze kuyanana nemweya waMwari. Saka tichinyengetera zuva nezuva tichiti mweya yedu iyi ngaiyanane nemweya yaMwari. Pakava nekuyanana kwemweya yedu nemweya waMwari tichanzi tiri vana vaMwari. Asi mabasa enyama akatitadzisa kuyanana nemweya waMwari, hatizowa timbofute kata vana vaMwari. Mabasa enyama, mabasa ezvakafa. Mweya amene unopupurirana nemweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Zvino kana tiri vana, tiri vadyi venhaka, tiri vadyi nhaka yaMwari, vadyi nhaka pamwe chete naKristu Ishe wedu. Kana tichitambudzika pamwe chete naye Kristu wedu, tigokudzwawo pamwe chete naye. Saka kutambudzika kwatinoita pano panyika, tichitambudzwa nezvizhinji zvinotitambudza, izvozvo zvinofanira kutiratidza kuti aiwa zvino kwazvo tiri vana vaMwari pakutambudzika kwedu. Kutambudzika kwedu hakusi kutambudzika kwezvenyika kana kutambudzika kwezvenyama, asi kutambudzika kwezvemweya. Tichirwiswa pamweya toziva kuti aiwa kwete gwara ratiri ndiro, nokuti wakaipa ari kurwisa mweya yedu isusu, nokuti ada kuti nyama ikunde. 18 namba iwo. Nokuti ndinoti matambudziko enguva ino haana kufanirwa kuenzaniswa nokubwinya kucharatidzwa kwatiri, kwete kuna Mwari. Kwatiri isusu tinokubwinya kucharatidzwa kwatiri. Mwiri mutsva wandataura uyu nemugove uchapiwa mumwe pakudya nhaka yekudenga youpenyu husingaperi. Pane kubwinya kuchaiswa, hanzi vamwe vachabwinya sezuva, vamwe vachabwinya senyeredzi, vamwe vachabwinya senyirozi chaidzo. Asi mumwe nemumwe achaende kubwinya kwake kuchaiswa pamusoro pake. Kubwinya ikoko kukuru zvachose kudarika nhamo yatikutambura pano panyika. Kana tichitaura kuti kutambura nhamo, asi kutaura nhamo yekuti hanzi iwewe uri murombo hauna mari, haisi nhamo iyoyo. Pamberi paMwari haisi nhamo iyoyo. Kushayiwa haisi nhamo. Nhamo ndeyekurwiswa, kuti urwisirwa basa raMwari, urwisirwa zvaMwari, ndo nhamo iyoyo. Ndo nhamo yekutaura. Saka ukafungidzira kuti iwewe zvauri kuita, mabasa erima auri kuita nekuti hauna mari, obva wanoba, ofungidza kuti izvozvo uchati ndio nhamo chandiri. Haisatiri nhamo iyoyo. Ndaiyoyo haisi nhamo iri muna Kristu. Nhamo ine zvokuita naIshe, nezvokuita basa raIshe, nezvokuita pakuparidza nekutendeutsa marudzi kuna Mwari kuti vauye kuna Mwari. Izvozvo zvikarwiswa chete mauri, ndo nhamo iri kutaurwa pana, kwete kushayiwa kwako iwe. Nokuti zvisikwa zvinotarisira zvikuru zvichimirira kuratidzwa kwomwanakomana waMwari. Ishe haasati aratidzwa kubwinya kwake kwaanofanira kainako chaiko chaiko. Izvezvi pamirirwa nguva yekuguma kwenyika, nguva yekunzi zvakwana zvapera, chienda unotora vako munyika nakuipeta sebhuku. Ipapo pane kubwinya nesimba richawedzerwa, nekubwinya kuchawedzerwa kuchaonekwa nengirozi kudenga, vachiona kuti aiwa zviro kwazvo nguva iyi yakwana tatakamirira. Saka ndonguva yekutaura kuti nezvisikwa izvo ndezvisikwa zvina zvino pachigaro chaMwari, zvina zvine zvakamira pachigaro chaMwari, zvine zvichikwira zvichidzika. Zvine maziso mwiri wese, zvine mapapiro akavhara kumeso, akavhara mwiri nezvakavhara tsoka. Zvinenge zvichikwira zvichidzika, zvichikwira zvichidzika. Kana Mwari akudzika, chigaro chaMwari chakudzika pakati pazvo, zvinobva zvavhara meso nemwiri netsoka. Utsvene hwaMwari hwazadza nzvimbo yese. Zvisikwa izvozvo zvakamirira kuona zuva irori rekubwinya kwaIshe. Kuratidzwa kwekubwinya kwaIshe ndokuratidzwa kwekubwinya kweduwo nesuwo.
Saka nawe kubva kwenyika haina kumirwa newe chete, nedenga chairo rakamirira nguva iyi. Saka zvino kana denga rakamirira nguva iyi, ndiani kwachataura kuti zvinhu zvezvekunyepa? Varipo vanokuparidzira achidza zvinhu zvezvekunyepa, hei nyika igume, hei avo, hei nyika, hei wati, hei hakuna kumuka kwakafa. Denga chairo rakamirira zvinhu izvi. Iwewo wakadyira wakabhibho panapa, wakasunga kasutu, uchaura kuti kana munhu atofa atofa. Iwewe nyarara une mweya wakaipa, ibva kwatiri. Musateerera vanhu vakadaro. 25. Nokuti zvisikwa zvakaiswa pasi pezvisingagari, zvisingadi hazvo, asi nokuda kwaiye wakazviisa pasi pazvo, zvichitarira kuti zvisikwa zvimene zvisungunurwewo pauranda hwokuora, zviiswewo pakusunungurwa nekubwinya kwavanakomana vaMwari. Saka zvisikwa zvina izvi, Adhamu paakatadzira nyika, Adhamu akanzi atukisa nyika, akatukisa nedenga, akatukisa zvisikwa zvipenyu zvinomira pachigaro choushe zvakaiswawo pasi peshamhu izvezvi. Saka zvisikwa zvakatomirirawo kuona zuva iro kuti zuva richasvika tisunungurwe nesuwo. Pachasunungurwa vanakomana vavanhu naishe wedu vachanatsa kubwinya, nesuwo tosunungurwawo kubwinya kwedu kudzoke pakakwana kuri. Iyi bhuku yataura zvichitarira kuti zvisikwa zvimene zvisunungurwewo pauranda hwokuora, zviiswe pakusunungurwa nekubwinya kwamwanakomana waMwari. Nokuti tinoziva kuti zvisikwa zvose zvinogomera nokurwadziwa pamwe chete kusvikira zvino, zvisati zviri izvo bedzi, asi nesuwo kunyange nezvibereko zvokutanga zvomweya. Nokuti timene tinogomera mukati medu, tichimirira kuitwa kwedu vana, ndiko kudzikinurwa kwomuviri yedu iyi. Nokuti takaponeswa netariro, asi tariro inoonekwa, haizi tariro. Nokuti ndiani unotarira chaanoona? Asi kana tichitarira chatisingaone, tigochimirira, tinotsungirira. Saizvozvo mweya unobatira nawo nokusava nesimba kwedu, nokuti hatizivi kunyengetera zvakafanira, asi mweya amene unochinyengeterera nokugomera kusingataurwi. Uyo unonzvera mweya ndiye unoziva kufunga kwomweya, nokuti unonyengeterera vatsvene sezvinoda Mwari. Saka patinonyengetera paya, paunowanza mashoko, uchiwanza mashoko, muchamunamato yakareba, Ishe ari kuti aiwa munamato yakareba iyoyo. Kureba kwekunamata hakuzati kuri kunamata, hatigone kunamata, hatizivi kunamata. Asi munhu womukati uyu ndiye anonyengetera. Kana anyengetera ndiye anonzverwa nemweya waMwari. Mweya waMwari anonzvera munhu ari mukati ari kunamata, obva anzvera mwoyo munhu ari mukati, munhu wemukati hanyepe. Womukati anotara chokwadi nguva dzose, ndiye anonzverwa nemweya, obvunzwa nemweya iye kuti iwewe munamato yako iyi chii chiri tauri kuda, iwewe chii chiri kunetsa. Anobva apupura zvinetso zvose nezvipupuro zvose, obva apupura. Apedza kupupura mweya manje ndiye anoziva kunyengetera nekunodiwa naMwari, nekunonzwa naMwari. Ndiye anoziva kugomera kunodiwa naMwari kuti munamato isvike. Mweya waMwari obva atinyengeterera kuna Mwari. Munamato yosvika pamberi pechigaro choushe, yopiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Mwari obva aona kuti munamato iyi ndaiona yabva nemweya mutsvene. Mweya mutsvene ari kuti zvakati pamunhu uyu, kana zvakadaro munhu ngaasunungurwe. Ndopanouya mhinduro yasvika, munhu asunungurwa, obva ava munhu akasununguka zvazvokwadi. Saka zvinhu zvine chanel. Kunamata mawara mazhinji hakuziriko kunamata Mwari, asi zvinobva pakadzikadzika. Mweya otinyengeterera. Mweya iye ndiye anosvitsa shoko nokunyengetera kwedu. Nokuti vakaziva kare ndivo vakatemerawo kare kuti vafanane nemufananidzo womwanakomana wake. Apo wapanzwa, vakatemerawo kare, ndivo vakazikanwa kare, ndivo vakatemera kuti vagova nemufananidzo womwanakomana wake, mufananidzo waKristu. Ndikunzwe futi uchitaura uchiti isusu timbori vanhu hatizi Kristu, Kristu aiva Mwari. Bhuku yataura kuti vakatemerwa kare.
nevakanyorwa kare vakagamuchirwa kare ava naMwari vakatemerwa kunzi ndivo vachadya upenyu husingapereri, vachadya nhaka ava. Ndivo vanofanira kuva nemufananidzo wemwanakomana kuburikidza pakuita, pamabasa, kutaura, unyoro, kusazvikudza, mabasa ezvomweya. Mweya zvanodzidzisa nezvibereko zvose zvamweya zvakabva kuna Ishe. Ishe anopupura nemuromo wake achida chakudzidzisai zvose zvakabva kwandiri. Hapana zvitsva zvachakudzidzisai zvinobva kwandiri. Haakudzidzisai zvake asi anodzidzisa kune zvaakadzidza kwandiri. Saka zvose zvamweya ndozvinenge zvabhuya kwatiri kuti tive mufananidzo womwanakomana. Bhuku haisi kureva kuti tive vanaMwari, kwete. Tive mufananidzo waKristu. Mufananidzo waKristu wakagadzira chinhu chakanaka chinodiwa naMwari. Mufananidzo iwoyo ndiwo unofanira kuenda kudenga. Mufananidzo iwoyo, original copy, difference original copy, original design. Tikatora original toisa, totora iwewe tokuisa apa, tikaona wakasiyana neoriginal toziva kuti hauna kubva paoriginal. Phone call ya Satani yakagadzirwa naSatani. Satani akagadzira phone call chobuda pachena. Wakomana wewe kutora kuti iwe kwako waguzo kwako nekuku. Enda urambe futi. 29 Mtumenios. Nokuti vakaziva kare ndivo vakatemerawo kare kuti vafanane nemufananidzo womwanakomana wake, kuti ave dangwe pakati pehama zhinji. Saka kuva dangwe pakati pehama zhinji, kuva dangwe zvoreva kuti kune vanin'ina, vadiki. Vadiki ndiyo inini newe manje. Tisu vadiki vacho manje vakutaurwa kuti vadiki havafanira kufanana nemukoma. Dangwe mukoma. Saka mwanakomana dangwe mumhuri menyu, vanotera vese vanofanira vakafanana nani nedangwe iri. Pakabuda kamwe kakasiyana nedangwe zati akazike musha. Akazike musha. Kamwana keupongo akazike muno. Kango dzimikirwapo. Akazikepo apo. Chobuda pachena. Saka dangwe zvariripo, vanun'una vedangwe vanofanira kunge vakafanana nedangwe ravo. Avo vakatemera kare ndivo vakadanawo kare. Avo vakadana ndivo vakaruramisawo kare. Vakaruramisa ndivo vakakudzawo kare. Saka vakadanwa naMwari, vakaruramiswa naMwari, ndivo vachakudzwa naMwari. Kukudzwa naMwari kwakutaurwa apa, kwakuda kukudzwa pamweya, kuti mweya wako uchakudzwa nezuva rekufa kwako uchakudzwa. Uchamutswa nekugwinya. Mwari achakupa kugwinya kwekudini, achakugwinyisa nyama yako iyi, okupa nyama itsva, okupa mweya mutsva, mweya wobva wasimbiswa mauri, kugwinya kwako kwowedzerwa. Mwari obva akukudza. Namba chimanya. Zvino tichatiko pazvinhu. Kana Mwari achitirwira, ndianiko uchatirwisa? Mazona, ivi munozvirwira ini. Ndakaiparidza kare ndikati hatizvirwiri isu, asi tinorwirwa nedenga. Ndatemberi yauri kurwisa haizi yangu iyi. Mweya wauri kurwisa uyu hauzvati uri wangu uyu. Zvine muridzi zvinhu izvi. Asi kana muridzi wakurwisa inini, haukurwisa inini, kurwisa muridzi wezvinhu izvi. Ini hatiri ndinorwa hatirwi nenyama neropa, asi tinorwa nemweya irima dzemuchadenga. Asi tinorwirwa nani? Nababa vedu. Baba vedu vari kumusoro kudenga, muzita raKristu Jesu muponesi wedu, ndiye anotirwira. Saka usambobva wakakwinya maoko so anzi uya tipedzerane, hakuna zvakadaro. Ukatoona kudaro wakutoita mabasa enyama aya tiri kutaura, watogarwa iwewe nemweya wakaipa pakati pemuviri wako. Usatendere zvakadaro. Ndahasha dzinouya newakaipa. Wakaipa anouya nehasha kuti akurwirike, kuti angowanika nekudzika mweya pauri. Mweya anodzingwa nehasha chete. Hasha dzangobata pamunhu so mweya waMwari atotiza. Maifundisi vakatiudza musungo, tikanzi pese patinosangana nevanhu vakatinetsana nesu, vakatizungunusa, tikazungunuswa naSatani pese pamunoita hasha chete, zvinhu zvo vataramba chida wese zvichienderera mberi, zvichida kuti hasha chaidzo dzinodzinga mweya waMwari. Asi pese paunongodzikama ubva wasiya zvose kuna Mwari kuti aiwa Mwari ndirwirei pazvinhu izvi, hana yako dzikama, zvinhu zvinobva zvatokunza kupera, utoona zvitatu zvatogadzirika zvatopera.
Saka hasha chaidzo hasha dzaunoita dzedza usazviroi dundundu uchiri ndine hasha kaini ndinoita hasha kaini unodzinga mweya waMwari ukatendera wakaipa kuti agare mushe mauri. Saka musabatwe nehasha, musaite hasha. Hasha mamwe mavara ezvipo zvenyama. Zvipo zvenyama, nyama ane zvipo zvake, mweya ane zvipo zvake. Saka unyoro nekuzvidzora zvipo zvemweya, hasha nekutsamwa zvipo zvasatani ndiyabvo zvenyama. Zvino tichatiiko pazvinhu izvi? Kana Mwari achitirwira, ndianiko achatirwisa? 32 years. Iye usina kuramba, kunyange nomwanakomana wake, asi wakamupa chose nekuda kwedu isu tose, ungarega seiko kutipawo zvose pamwe chete naye? Saka kana Mwari akazvitemera iye, akapika nezita rake kuti ndichakupai mwanakomana wangu kuti akufirei, akupei upenyu hutsva, kuti zvivi zvedu zvikanganwirwe. Mwari nerudo rwakadaro otipa mwanakomana wake tomuroera padanda. Akatadza neiko kutipa zvose zvaachapa mwanakomana wake? Iye akatipa mwanakomana wake kuti atifire isu. Auzoona kuti inenge inonzi half baked done, inonzi half done. Kuita zvinhu nehalf half. Hakuna Mwari akaita zvinhu nehalf half. Mwari kana akaita zvinhu zvakaita zvinhu achipedza nekugumisa. Saka kana Mwari achipa munhu anopa, kana achitora anotora. Hakusiyeri pakati nepakati. Kwete. Kana usina huna, kana unazvo unazvo. Mwari atopedza newe. Nokuti hamuna kupiwa mweya wouranda kuti mutyezve. Abudimeni ndadzokera mashure shure, tofana kubata pa 34 Mtumeni pa 32. Iye usina kuramba kunyange nomwanakomana wake, asi wakamupa chose nekuda kwedu tose, ungarega sei kuti kutipa isuwo zvose pamwe chete naye? Ndianiko uchakwirira vasanangurwa vaMwari? Mwari ndiye unoruramisa. Ndianiko uchapa mhosva vasanangurwa vaMwari? Kristu Jesu ndiye wakafa, zvikuru ndiye wakamuswa kuvakafa. Uri kurudyi rwaMwari panguva ino, unotinyengetererawo. Saka paipe paunenge uchinyamata pasi pemiti, uchisa mishonga yako, uchiroya, uchifungaidza mishonga pasi pemiti, uchiti taura mitumbo yedu, uchitiroya zvezvo vanenge uchita zvezvo. Isusu manje tenge chinamatirwa naMwari. Kristu anenge achitinamatira isusu kuna Mwari, kuti Mwari vanhu vangu vachengetedzwe. Iwe uchiti vanhu ngafe, mufundisi Shaya ngaibve nende pasaidi, mufundisi ngaapinda nematambudziko, sungai upenyu hwake. Iwe uchinamata kuna Satani ndiablo, shandiswa nenyama. Ini ndiri pamweya ndichinamata kuna Mwari, nditi Mwari chengetai mweya wangu nenyama yangu nemhuri yangu. Mwari unamata wangu obva wapiwa kumweya mutsvene obva maya nemunamato pamberi paMwari. Mwari obva ati Ishe Jesu Kristu verenga munamato ndizvere zvanyorwa. Jesu obva ati mirai ndivanyengetere ndiwedzere, obva anyengeterera ipapo Jesu kuti ndiwanyengeterera vanhu vangu, vachengetei Mwari. Mwari obva ati zvawataura ndizvozvo, ngachengetedzwe mufundisi. Obva ona mufundisi pano atoita matama. Iwe uchipedza mari nesirivhera nenguva uchienda kun'anga dzako, ona mufundisi haasi kufa. Mufundisi akuramba achiuya every day neevhangeri pano, achiramba achishumira Kristu chete. Iwe uchingoenda kun'anga chete, ndichishumira Kristu chete, kusvika one day iwe uchafa. Mweya unotadza ndio unofa, uchafa. Mufundisi nguva yake ichasvika achafawo. Asi kuchaenda mufundisi nekuchaenda iwewe kwakasiyana. Uchaenda kuadhesi hama yangu, dauri mumwe atotendeuka izvezvi. Zvaunozwa evhangeri nei zvichitotaura izvozvo, zvauri kuita ndizvo zvandataura pana zvitoregedza, zvafumuka izvi. Da iwewe haukwanisi kunikunda. Munamato yangu inini, munamato irikuitwa naMwari amene. Akagara pasaidi paMwari achinamatira mufundisi, ari pasaidi paMwari. Mwari obva wati Kristu obva ati chamboko, mufundisi chamboko ari kurwiswa. Pane munhu ari pan'anga izvezvi, ada kukutura mufundisi chamboko. Mwari obva ati saka wanga wati toita sei? Kristu obva abvunzwa, Kristu obva ati mufundisi ari kushumira every weekend, rambai muchipa evhangeri kupisa, muchengetedzei. Mwari obva ati zvawataura ndizvozvo ngazviitwe nekupurikidza. Mwari kana akuita haite chidimuka, anobva aita nekupurikidza, kwanzi ngaasvike 100 chamboko.
vana vopiwa mamwe makore pamwe pana kuva ne50 mwari ovharichichi vamututsirai mamwe 50 arove 100 mufundisi achifamba neevhangeri. Saka dai uri mumwe dai watendeuka. Tianiko achapa mhosva kuvasanangurwa? Vasanangurwa tisu akatenda kuti Jesu ndiye Mwari, tikabarwa pacho tisu vasanangurwa. Saka ndianiko achatirwisa? Ndianiko achatipa mhosva? Tendeuka. Kristo ndiye wakafa, zvikuru ndiye wakamutswa kubva kwakafa, uri kurudyi rwaMwari izvezvi, unotinyengetererawo. Ndianiko uchatiparadzanisa norudo rwaKristo rwakadai? Kutambudzika, kana nhamo, kana kuvengwa, kana nzara, kana kushayiwa nezvokufuka, kana njodzi, kana minondo chaiyo, sezvo zvakanyorwa zvichinzi, nokuda kwenyu tinourawa zuva rose. Takanzi tiri makwai anobayiwa. Kwete pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa naye wakatida Jesu Kristu. Nokuti tinoziva kwazvo kuti kunyange rufu, kana upenyu chaiwo, kana vatumwa vari kudenga, kana vakuru vari kudenga vari pamberi pechigaro choushe, kana zvazvino, kana zvinhu zvichauya kwenguva yemberi, kana simba, kana kwakakwirira, kana kwakadzikira, kana chinhu chimwe chakasikwa, hazvingagoni kutiparadzanisa nerudo rwaMwari kwatiri ruri muna Kristu Jesu Ishe wedu. Saka basically shoko riri kuti pane zvose hapana kana wani chikatiparadzanisa nerudo ruri muna Kristu. Saka Kristu zvaane rudo matiri, isusu tofanira kuva nerudo maari, toita mabasa ezvomweya. Saka varoyi, Satan, diablosi, zvose zvakaipa, zvose mweya irima, zvose madhimoni, zvose hazvina kana simba pamusoro pedu isusu nerudo rwedu naKristu. Saka zvataziva chinhu kuti zvose izvi zvakaiswa kuna Kristu, zvose izvi zviri pasi paKristu, isu tine vana vaMwari muna Kristu. Zvose zvinopiwa Kristu nesuwo tinozvipiwa nokuti tiri vanun'una, tiri vadiki. Mufananidzo waKristu ndiwo unofanira kunge uri matiri. Tofanira tiri mufananidzo takaenzaniswa saizvozvo. Kwete kuenzaniswa pakutonga, kwete kuenzaniswa pauvana. Kuti Ishe wedu akamira apa, ise tiri mugodzi, tina Ishe wedu. Ishe akangobuda tiri mugodzi, tateerako. Ishe akati takaenda gomo rakati tinoendako. Ishe akati unganaite big Sunday tinoendako. Ishe akati dzokera pajeje kunamata, todzokera kutonamata. Hakuna kana rudo runotipesanisa pazvinhu izvi. Satan, diablos, nyange kwakwirira, nyange kwadzikira, nyange mabvazuva, nyange madokero, nyange kuAmerica, nyange kuEngland, kwauri kwausikuda kunamata Mwari, hapana chinotitadzisa kunamata Mwari, hapana chinotibvisa parudo rwaMwari. Zvino ndinovhara navaroma 10. Varoma 10 hapana mavara makuru aripo, ndingoitaura ndichivhara. Ndinoitandira kubva pakoma. Kana muchipupura nemuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe, nokutenda mumwoyo mako umu kuti Mwari wakamumutsa kubva kwakafa, uchaponeswa iwewe. Nokuti munhu unotenda mumwoyo make umu kuti Jesu ndiye Ishe, nokuro ndio kururamiswa, unopupura nemuromo ndio kuzoponeswa. Saka unofanira kutenda mumwoyo wako Jesu ndiye Ishe, opupura nemuromo wako kuti Jesu ndiye Kristu, Mwari wamasimba ose, nerudo rwake ngaakudzwe nokusingaperi. Anzwa rekutanga nerokupedzisira, Mwari ngaave naye. Mwari ngaamutungamirire, munhu womukati ngaazimbiswe, munhu womukati ngaave nesimba. Bvisai zvigumbuso zvose nezvinogumbusa zvose, bvisai kubata kwomwe kwenyama, asi kubata kwomweya. Zvipo zvenyama zvinoenda kune vakafa, zvinouraya nyama nemunhu wacho. Asi zvipo zvomweya zvinoenda kumweya, zvinopa munhu upenyu nokururama nokusingaperi. Ushe hwaMwari hwagadzirirwa isu, hwagadzirwa kuna anotenda. Vanotenda mwoyo wavo kuti Jesu ndiye Ishe, wopupura nemuromo wavo ndokuponeswa kwavo. Saka munofanira kuva vapupuri, nokupupura shoko raKristu Jesu, kupupura rudo rwaKristu Jesu kwatiri. Pane zvose izvi hapana chinotitadzisa isusu kuyanana nedenga, kuyanana naMwari. Mweya yedu iyi ngaiyanane nemweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari ngaawane nzvimbo yekugara mutemberi yake
temberi yake ikaibatwa nesimba neukuru hwayo, ikaibatwa neutsvene hwayo. Kana zvinhu zvaMwari zviri zvibatwa neutsvene zvichakuchengetedza iwe wacho. Asi zvinhu zvaMwari zvabatwa zvisina kana utsvene mazviri zvichava zvenyama, zvichaenda kunopiswa. Temberi iyi ndo munogara mweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari akaona temberi yakasviba agaremo. Asi temberi kana yakachena, mweya waMwari akakwanisa kugaramo. Mweya waMwari achapupurana nemweya wako, achitsura mweya wako kuti iwewe shikisa munhu ana matemo, shikisa munhu aine gomo, shikisa munhu atsanyewo. Seiko uchikundwa nanyama? Mweya yenda anobva audza nyama kuti nhasi hatisi kudya shama, nhasi tiri kunamata Mwari. Mweya zvishoma nezvishoma anenge akuenda kunobata simba. Simba ishataura kuti simba makapiwa kare, simba titori naro izvezvi. Asi simba iri rinoshandirwa nekutsanya nemitsanyo ine simba. Mitsanyo tichitsanyira mweya, tichitsanyira Mwari, kuti munamato iri patinonamata tichipfugama inoiswa pamberi paMwari sezvinonhuhwira, kuti Mwari aigamuchire, Mwari aipindure. Ndinoti kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen.